ane mari iri panapa. Hama yake ine mari mari iri panapa. Nekuti iwo wakakanobata ungakandomira newakomana newasunga iwo. Iwe sabu iwo. Wakanofamba nawo kwese kwanga kundoenda. Saka zvakabva kuti wakutodrega nyaya kudzosera zvinhu mashure. Izvi zvakati ngatitsvage mari. Asi imimi varume imi munofanira kutipa mari. Nekuti ndimune mhosva. Ndimune nyaya dziri panapa. Nyaya yakapinda mari yakaonekwa tatoreta mari yemikando. Murume angatouyawo nemari panapa. Mari iyo yashandiswa. Nawo vatapinda ndofunga zvakaitika maaudios nemavideos zvakabuda hapana asina kuzvionaba. Hapana munhu akanzi akachena pavanhu vaipomerwa wese 1 out of 5 ndiye asiri pano akati sei asina kuuya pano chiremba pane zvaari kuziva wese wanga ari pano ndakamuna wakakabatwa wakasecha vane Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Ndamira pamberi pamambo mutasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Ndiye pachabatwa nemhosva. Watigona watabatwa nemhosva. Mwari anebatsiro wangu. Mwari mubatsiro. Dzisepo mutsina mukudza izinotaurisa. Pamusoro. Ndauya takauya pana pamusi wa 22. Tikanyora zviya zvemazita amo. Ndinga matitaurira kuti munonzi ani. Ndini muzvari wechevisi. Anobva kwaNyamkwara. Ndauya takabva pano takauya musi wa 22 tikatongwa nyaya mune zvakanaka. Zvikazi muchaonekwa nachiremba. Tikati zvakanaka tese tiri pano nevanhu vakanga varupomerwa mhosva. Ino takaonekwa zvese zvikapera. Chakazondishamisa uyu sabhuku wangu takarara panapa kuri kuno. Ubva ndokasika kuti wasungwa wese, ubva ndokasika kuenda usiku. Ina handina kumboziva kuti zviro zviri kufamba sei. Kuzoti kwaedza kuti tichione kubhadhara mari iyo takaseenzesa takakwereta kutomuka kuti tiunganidzane kuda kuti tibvunze vanhu wabva waenda. Kuzoti tionane nasabhuku akati ndawati ngawaende wane basa renyu. Ndiyo nyaya yacho zvakandishamisa, ndakanyara ndakanga kunga benzi ndiri panapa. Nyaya ndiri kuti muruda mari yamamapurisa. Ndamira pamberi pedera mamutasa. Ndamira pamberi pedera mamutasa. Zvese ndezvechokwadi. Chakapanga zvechokwadi. Ndikaye pachabatwa nemhosva. Pachabatwa nemhosva. Mwari anebatsiro wangu. Mwari akundibatsira. Nyaya yataurwa maizwa. Ndainzwa chitaurwa sekuzviziva. Amuziziva. Yatakauya musi wa 22 dare rakapinda. Mambo vakati vanhu ava vakabva kuno justice court vakaonekwa mhosva vasina. Panapa ndakavatarisa futi hapana mhosva. Saka zviripo ndezvekuti kumusha kwavanhu ava mbunzo makabvunza kuti kumusha kwavanhu ava kune chiri kumboitika here. Zvikanzi hapana. Mukati right ndichakutsvagirai munhu achauya kubvisa mhepo iri pamwana uyu kuti mhepo iende kunorwa kwayakaurayiwa. Chikudai munogara panze. Takabva tabuda kunogara panze ipapo. Hapana tandakazotaura naishe kana kuvanikwa urongwa kuti kuchaitika zvakati kana pakauya chiremba wacho zvaitwa zvacho neanazongodaidzwa ipapo. Ravira zuva mvura yakanaya zvikanzi chirarai pano vanobva kure munozoenda mangwana pachena. Takarara zvakanaka. Kuseni kuma 5 ndakabuda munobva ndaenda ku12. Ndakudzoka uko
ndakamene akangondieni kazi baba ende akwenda ndine mudhudhu wandoshandisa ndokumozambito kama mapurisa azara mbuzi kusunga kati iya wo ina ine zvino kuchakasviba asati ndakwenda vandomira kuti kutara kuti ufambe mota ndozoenda kutazi iwewe kana wati wakwenda ndako zvadaro ndakatanga kuchiona manje hondo yamuka ipapo zvikanzi iwewe uri kuregera mabhinya achienda asi hasisho ndaitaura nanongotaura mashure vamwe vanhu vakutondiataka padhoapa yazvi mabhinya api futi pane mabhinya anga ari mabhinya handizvinoita kumejasiri koti mauhuitinisa zve kumbowa kuti iri bhinya vapana munhu so changanati vakati pavakabvapo hakuna mhosva yange iriko saka munoti mabhinya edu aregera ndapi pemapinza matareri kana nachiremba kuti makambodudza kuti tiri pastage yakati apana zvakati hapana ndari yasaia kuti kuchene kuve sipi ndakazopambura padhoa pandavharira yakudhonzwa ndauda urohwa iwo unosapota mabhinya zvakazodai ndakazongobudawo nekukomanikidza nepaburi retsoro ndobva ndaenda nambona naishe kubva musi weyo kusvika nhasi ishe ndikutowa mwari pana tandifakumbasangana vabva pano vanosvika kwanyakukwarara ndoona vanhu kumavhileji vati taenda kumiting yefeedback yaishe yekubva kwamambo ndikati hatina nambozvizvaba kati yanga yakamira sei kanzi ishe vati iwo mabhinya akabatwa kwamambo mutasa saka mambo mutasa vati ndoda mari ngaiwei vanokatadza muzvisati zvinorei akati mari yei mambo kana vatonga matare vako vanozoti zviye community tinei nezvemabhinya izvozvizvo ndobva ndopira kada ndozvingoona papira 4 days samani rakona kumba kwangu zvikanzi against shevisa unosigira mabhinya ndokuya kundaita pari pamusoro wechangamira inoitwa saruko pasumupindu aishevisa musi wa22 takapinda matare achiremba tabva muno kutongwa nachangamira kupinda mudare rachiremba maidwa mari kuti dambudziko rari pamwana nedambudziko rakaitika kunyamukora zvibude pachena kuti zvakafamba sei nokuti pane vanhu vari kupomerwa nyaya iyoyi saka tapinda kwachiremba takanzi chiremba vakati kunoda 400 years dai takatoshayiwa mari iyoyo pasina chakazikanwa kuti chii chakaita nechimwe kunyamukora nokuti takashushikana kuti musharukwa watatina Maxwell Thomas akafamba sei saka zvakabuda pamhepo ndosaka takazoya kuno kwamachangamiro kuti nyaya iwenzaniso saka tapinda mudare imomo takatarisana nevamwe vedu vari kupomerwa mhosva kuti wachene kupinda matare ekucheneswa achiremba saka wakaramba wakapeta maoko pana muzvaranga saka todzokera here kumba kusina maresults hapana uya ane mari here panapa hama yedu yanga ine mari yakati mari iri pana nokuti iwo vanga vakandobatani vanga vandomira nevakomana nevasungwa iwavo iwe sabhuku iwavo wakanofamba navo kwese kwanga kundoenda saka zvakazvatinoza kuti chii wakutodhirega nyaya kudzosera zvinhu mashure izvo zvavakati ngatitsvagei mari asi imimi varume imi munofanira kutipa mari nekuti ndimune mhosva ndimune nyaya dziri panapa nyaya yakapinda mari yakaonekwa takwereta mari yemikando murume angatoyawo nemari panapa mari iyo yayashandiswa nawo vatapinda nokuda zvakaitika maaudios nemavhidhio zvakabuda hapana asina kuzvionaba hapana munhu akanzi akachena pavanhu vaipomerwa wese 1 out of 5 ndiye anga asiri pano akati sei asina kuya pano chiremba pane zvaari kuziva wese vanga vari pano dhakamina vakapatwa wakasechasecha vane zvaungatori nazvo muhongo vakanzi hamuna uchena vavarumidza vakasviba asi zvondakuitai panapa chekutanga ndinobvisa mhepo pamwana uyu arege kuramba achitamudzi mwana ari kunetseka mamuda kuuraya mwana uyu zvino hamumuuraiva zvikaitika izvozvo kurikidza nachiremba then matare edu akapera pano tikataura pano nachiremba kuti vamwe havana kubvisa mari pavarume toda mari yekuti idzokere wakatoendeswa pabhenji apo ukanzi endai pabhenji mobvise mari sei imi muri kumanikidzirwa kana muchidhonzwa matare yeti ndimi runzi makasviba hamudi kuzvichenura sei ukanzi endai padheski apo mobvise mari wakabvaira mene kamwinyimwinyika wakaita ipapo isakafunga kuti pamwe watosiya mari takarara pano kuzoti makuseni tarochitaura nemakuseni ano zveshuwa sabva wakamira nevanhu ivavo kuti aiwa endai mari ine basa renyerei kumba mari inotsvakwa ndichizvinzwa ini wakatoenda zveshuwa tikataura muzvarangapangwame hapana zvawakataura zvikanzi ko tikationa ishe toita sei nemari yevanhu yatakwerera zvikanzi aiwa saka todi regai titomhangara nyaya itomwe muna kuti tirambe tichiteedzana nevanhu kumamisha tinotemana saka ndosaka sabhuku wavhasiri wakamhangarirwa kuti wapinde mudare wamirire nyaya nekuti ndiwari kumira nevasungwa wari kutsigira vasungwa
ende zvinhu zvikutofamba bakanyamukara nekuda kumaitiro vari kuita iwawo kune masabhuku 4 ariko watowafurira kuti masabhuku they are dragging all the things isha wachashanda zvakanaka wautotirita ishe izvozvo isha wasikutifamba isha wakutomira wavega ndine gatatisana naicho kuti mabasa emunyama mafa vanhu 4 manyamukara watsakati kuti varume ngatisimudze musoro nzvimbo ichene waramba wachitsikira zvino pasi ndo umbo wangu isusu toda mari idzokere kwayakabva nekuti radambudziko muzvara wakutotambudzwa nevanhu 400 years chengamira 400 years mama kana kuti muchabhadhara sei isusu hatina urongo hwatakagadzira sitakana kuti patakangona kuti varume vasvira kubvisa mari takati isingatitsvagei mari tise mari apa then tozoita nyaya iyi takatongwadipa bhozi kusabwa kuti vakomana vangu vatengesa mondo wese vari 4 kuti wapinde mumatare saka takatoti mari vatori naharedipa wakaitonifonda musatikaindovana kuti vakomana vangu vatengesa mondo saka tatoti mari vana ndiva suppose kubvisa mari iwawo vanhu iwa ndosaka ndikuti hazvimake sense kuti munhu wadhiregwa kukoti wadhiregwa kukoti wozibhadhara faini woregera kubhadhara faini iwo woti munhu akuendesa kukoti akubhadhare faini hazvimake sense kana uine nyaya yako mirira nechi nenyaya yako I'm surprised kuti wakomana pawakapinda mumatare woregera kubhadhara mari saka wangada kupinda mumatare kuti wacheneswe nani because responsibility yekuti chenesa iri kwavari haisi kunharaunda iri kwavari because ndiwo vari kupunga saka ndiwo waifanira kwakabhadhara mari kuti wacheneswe pamberi pevanhu vanovaziva kuti vanhu vakachena kana uri muri kupumwa kuti hamuna kuchena mobavwa futi mumatare kwacho kuti hamuna kuchena chibhadharai mari yematare iwo hamubhadhari futi isaini yeunhubuka zita ndiani yugo basumpini bambosumuka basimukaiwa wakomana wacho vari uribvunze iwawo go anawo kune zvakadaro vane masamoni samoni nderangu avapo changamiri kuti havana masamoni vakanare no it's not bambo don't try to be technical for nothing kutaura kuti azi masamoni nokutaura kuti uya nemboo ndo mboo dzacho kamunyaya ndosaka ndati dei vakandiuza imi mukauya muri tsuru zvamauya makadai so hazvibasiri chinhu gozwa vanoda kubhadhara mari zvawako pakati penyu vanoda kubhadhara mari mutsuru ndiani nditi zviri kunzi vanoda kuchenesa vanoda kucheneswa nditi asi hawako ko ivo vachipinda matare ayo vakambonyorerana kuti chii havana kutaura neni imi kana muda kutaura kunyorerana imi pamakamboya muti muri kuende indini sabhuku wevanhu iva vari kuti mandaakoteerera makauya nawo makauya muti muri kuitei koteerera kuti vatongwawo sei kana watongwa then tichiteedzera zvatongwa zvacho zviri zvakatongwa ndezvekuti endai kumatare mubhadhare mari yedare ini handina kuzvinzwa chidzokai motaura wakomana kurudiwa mari yedare $400 ini kana ndakubvunza mari iyo $400 ndikubvunza inini aiwa zvakanaka sari zvakanaka ba ndati endai mogare pasi imini sabhuku nemi sabhuku namuzvara moona kuti mari iri kubhadharwa nevakomana avo vari kubhadhara mari wamwe waripo wari mukati menyaya vari kubhadharawo mari kuti mari kwamakakutora kwamakabatsirwa idzokere because inini chikutondinetsa ndichekuti wakomana wasei wasuda kuzvichenesa aiwa ndiri kutaura ndive neni tikuti tiri tu kudai wanga uri wewe sei wakomana wasuda kuzvichenesa kubva kumirwa mhosva yekuzwa wakauraya iwe wototi hazvina nebasa vanonzi vana kuzvichenesa sei handi vakagarisana pana chirembo wacho zvimari zvavo sei pana vachiremba akati chii imimi aiwa baba sabhuku mati reason why makauya kuno nevakomana yanga iri kuti mamuda kuzwa kuti nyaya ichatongwa sei ichapera sei handizvo
Saka padare makazwei. Pana chiremba ndakanzwa chiremba achipinza vanhu vavakagara ndiri kumashure ndiri pacheya hangu. Anga akudhira nemunhu wakatanga kubvunza kuti iwewe ndiri kunzwa kuti uri kunzi ndimatsitsiro. Uye akati uvanzi kutaurwa nezvokuri. Akati nditaura nezvokuri kuti ndakaya nemeseji kuti kune munhu unonzi waonekwa mumvura nevanhu vekumozambique ndaisenzera. Saka ndikariudza shoko iroro. Kanzi raitapo ndachetapo. Vaibva pana dhakameni uya. Zvazvautaurwa zvasangana nezvizvi. Kanzi dhakameni wakaenda kukanyika kari kumashure kumanika wanga wachifambira kozwa mushonga wokutengesa kubata pana. Right, zvikakuita iwe dhakameni motsi. Handiti ndozvandati titaurika zvomakazwa. Asi pamamutaura matanga kutaura ini kuti zvakaitika mumatara nombozi. Havana kuzvidza. Pamatanga kutaura apa mati zvakaitika kumatare hapana chomunoziva because hamuna kumbotaurirwa. Saka izvozvi zvamuri kutaura izvizvi makazvizwa kupi kana mamusi kukudarikwa zvenati kutaura nezvokuti ini havana kundiudza kuti takwarongaronga vakati nevaendesa kugezi vachivanovanokutaura kunodiwi. Izvozvo handizobvunza izvozvo. Ndiri kubvunza zvenyu zvekuchinye zvokunyepa zvandisingabvumiri kusabhukwa nyepe. Ini chandisingadi ndisabhukwa nonyepa. Unoita dziso revanhu sei kana uchinyepa? Ndikutazaziva pandiri kunyepa. Pawandinyepera ndepekuti pawatanga kutaura wati iwewe wakaita matare avo hawana kukudaidza ende hauna chaunotoziva kuti matare. Asi izvozvizvo wakudonongora chimwe nechimwe chakataurwa kune uyu neuyu neuyu. Saka zvakubvepi izvo? Ndandiri muteereriwo zvaipocha. Ndaiteerera zvandiri mukati meimba ine mumba muno. Abo pacheya zvokuti wakagara pacheya matare achiitwa ndemunomwe. Ndemunomwe. Sabo. Izwai Sabo. Hamubvi kwanyamukwarara kumukira makuseni. Kwanyamukwarara kune rori wani inofamba ikaenda iyo yaenda. Ikadzoka manheru yadzoka. Saka mungamukiri nguva yemamuka makuseni kubata rori iroro. Kuti muvhure kuya kondinyepera. Kuvura mukana 130. Kusiya mai mwana asi tombozva kuti mamuka. Kobva kwanyamukwarara kupfuura uyo research uyo Stapleton uyo Shiba uyo Small Bridge uyo Baringa uyo Kwamuchena uyo Nyaronga uyo Christmas Pass tena Harare Road uyo tena Nyanga Road uyo Hadzero uyo Manika Bridge uyo Mchinguri uyo tena St James Zongoro kokuya kuti tsvipana kuvura kuya kuti nyepera. Ndizvo here bambo? Ndinoti unyese kuwirirana kuti ndizvo here bambo kuti bambo inini handisida kuti imimi hamuna munhu wamakauraya. Handizvo? Inini handina munhu wandakauraya. Asi toda kubatsira kuti munhu akaurawa mhuri yawe muve nerugare. Nyaya yedu nyaya yemwana aroramba achibudirwa nemufi. And the reason why masabhuku naishemese mukupindura nyaya kuti apa mwana aite sei ararame upenyu hurinoro akazviita adi abatwa dunhu renyu riite richene ndiro nyara. And I'm wondering why muramba muri kuasosirwa newakomana. Sei muramba muri kuasosirwa nevanhu varudzi ndiwo vakashata imozi ndiko muri kuoneka murimo. Why? Izvi mataura kudhakameni akataura imini kuti ndakwenda ndine mututu ndakwenda Mozambique ndoda kufamba usiku. In other words, you are aiding. Ndiyo illegal wenyika ndiwo vanhu vesmuggling nechika. Kuzi munhu kana achitokutaura kuti ndine mututu ndoda kupinda Mozambique ndikapinda kwachera ndozobatwa. Illegal entry. Saka you are promoting illegal entry. Iyo usabu ndo chekuti akamira ndiwo ataura iwo kuti ndakamira akakusuma iwe wakandieneka akakuoneka iwo kanita sei enda ini ndichazotera kwati chenei ngo ndichada kuenda nekutaundi
Ndizvo. Ndizvo. Pane zvandikutora musaudha. Ndizvo chaizvo. Ndizvo. Zvandikutora. Saka mubvunzo wangu uri pekuti sei dhakameni pakati pevanhu vese akafunga kuti anofanira kuonekwa ndimi chete. Asi pamusoro pei patori naishe. Asi ndati sei dhakameni akafunga kuti pavanhu vese vangati masabhuku nevese including naishe mukuru wenyu ofunga kuoneka imi badzi. In this case munhu aifanira kuoneka ndiani? Semunhu angaine mhosva naishe munhu aifanira kuoneka ndiishe kuti ishe ndine dambudziko rakati saka ndingaenda hamwe. Not kuti imimi muchigiranda munhu authority yekuti you can live. Asi munoziva kuti munhu ane nyaya ishe uripo wamwe vanhu vese wabva kanyamukarara warara panapa vanhu vorarira mahara panapa nyaya isati yapera munhu umukama kusenzera ndoda kutoenda imototoenda pane zvisina kururama baba. Ndiri kuzvinzwa zvinonditaura shuwa. Asi dai ndakarara ndakaziva nekuti vanhu ava vanodiwa pamwe vane mhosva havasaienda. Asi zveizwaisa nyaya yekusabvu ndeyekuti wakomana wakanga wauya kudara ishuwa chinotaura kuti go or don't go idare. Saka imi mama ane simba redare here. Dare takarita Saturday. Mama chiendai kuenderana. Tukanzirara mvura iri kunaya moendai masununguka kana mvura yadini makusenga. Hatina kuti kune dare. Oenda after chii? Hatina kutaura kuti kune dare rimwe futi. Dare rapera. Dare rakapera Saturday. Mama chienchiona yani. Chirarai hatina ina ndrambotaura kuti onai ndingai ndine mhosva here. Ivo vacho vaitaurana kuti onai nditafana. Izwai. After dare makaende kuvanhu wakaende pichakati wazononotobvisa pana. Vakarara takarara pana. Asi zvemusati marara mama muona first. Mama onani. Inenge hapana watakaona kuti hakuna chenda ichako. Musati marara. Anga makazoona. Anga makakona chiri mberi. Pamainogara necheya muchizwawo muri kucheya kwendepi. Mamukoni iko. Ndaona vanhu vari apa. Wachiitei? Vakawanda vachingopinda vachiprofitana ipapo nachiremba uya. Ndio zvinoitika pa. Imi mupenyu wanga uprofitwa ndwana. Ivo vakomana vaipomera kuti ndo vaitsa kumhosva zvavo. After that mavazorora. Takangorara ipapo takagara pamasheji. After that mavazorora. Takatorara ipapo. Alright. Wakomana. Ndivi chebhuyi kuti wazi makazi iningina. Shisha mamuti iningina. Yes. Apana ndinyika yetu. But ishaka achise nharaunda tamwaza kuti mari yekuti vanopinde mutaro chenecho. Wakoma tikauza kuti hakuna pamunoenda musomesa mari yeshe yachiremba choimari yechiremba. Ndo ndakapindura. Ndakatopindura. Saka mapastor kwani wakati chii? Wakati wale ndo wakatora group wale kwa wale matoshitosho wale wakagara. Naisa kuanga alipo. Then kuma 5 ndasanga sabu kwa kudzika huko. Ndina ndakafika ichoze yawa tisabu. Kana mtu ndonde. Wakati ndaatako. Kana matako madu mangara muti sinzi muti bana changa mimi madu utaura changa mipapa ndaruwa bana. Mwani chazo yapo mandi pindure. Ndizvo. Ndikati kwa nosoma wa moto waende mukatoso mugagere waende. Hazo mangani pindure. Ndizvo. Saka mimi yaitwa mtu mwingine reta mimi ndeipa mari yamakuta. Inini akatofungidzira kwata ukandaita chanogara pasina ishe kuti sei zvaitisa zvakanaka. Tione kufamba nyaya zvakanaka. Yagoti changamira shamira kapedza dare nisi. Mirai baba. Akakwataka India. Akadi. Akakwataka India. Akandataka ndikuti. Nemamai. Nemamai. Vakadzi vanga vari pepo. Wanani? Ndio kwanya ukona masita wandazi. Vamwe ndivana mai nhingi asi zita rakuti ndini ndandozi. Asi ndovaziva nekuti ndio kwanya ukona. Nyaya mai atakirwa inge iri. Kwanzi uri kutsigira mabhinya. Okay. Imubva mati chii? Kanditsigira mabhinya pakuti chii? Kana vanga vasina mari vainyorwa pasi. Vopuwa madhete kuti vabhadhare mari ndezvinobuwa mudare. Saka kana mandirova mini kuti ndiri kutsigira mabhinya ndiri kutsigira pakuti ndakapinza matarerei. It's okay. Nyaya iri very simple. Endai muwira ndomukwara. Ipai muzvari ishe chigaro chake. Masabu ese muri pasi pashi. Izvozvo. Saka zvamunema kuzwa naishe kuti muite ndozvamunoita. Mukasvika pekuti maukukwidzana nemuzvari, then it becomes a problem. Because munema kuzvitonga. Right. Saka inini zvekuti inini mari iri kudiwa $400. Inini iwewe sabhuku nemi sabhuku
nemamwe masabhuku asiri panapa. Ndoda kuzwa kuti musi weFriday, by Friday munenge maenda kwaMuzvare, munogara pasi kuti mari yakakwiriswa iclub idzoke kwayakakwiriswa. Nekubva matoronga ipapo kuti uya kubhadhara mari iyi, uya kubhadhara mari iyi, mari idzoserwe kwayakakwiriswa. Ndizvo here sabhuku. Mashoko akanaka zvikuru saiwa. Right, chiitai inini kana nditori newanhu kwasabhuku, wanhu wandiri wanhu wangu kwanyamukwana masabhuku wangu naishe. Vamwe wese vanadhakameni nevamwe vasi wanhu wenyu, asi nini wanhu wangu ndini. Saka imimi chiendai mutauro wanhu wenyu vanadhakameni kuti ndo zvataurwa nemukuru wenyu kuti mari inodii. Izvi zvekusapota mabhinya izvi chimbosiyanai nazvo. Handi nyaya yemabhinya haisi yenyu but to decide, inodeciderwa nemacourts. Makoti ndiye anotaura kuti uyapa kwari mhosva yekubhinya uyu haana kwakwana mhosva yekubhinya. Kana nyaya futi ichiri before the courts, siyanai nayo kusvika makoti adii apedza. Yes. Ndaida kuti tikapedza zvese sekuita Ishe Rwisa masabhuku nevadari vake timboya pano mutionese. Ndichikumbiri chandinacho. Imi raponeswa imani. Pane imwe dambudziko riripo here? Ritoripo. Ritoripo? It's okay. Hapana chakamboshata ndiripo. Saka todi kuti tizvote muripo. Handina phone number. Imi munongondipa date. Kuti kati musi wa30. Kana wakuti musi wa30 watoronga. Mati munondipa date. Ndati munondipa date. Handina kuti unondipa date. Ndati munondipa date. Not unondipa date. Apa handina kuona zvakutora zvezvo. Nyaya yekuti pane imwe section yausi respect. Anofanira kundikumbira date ndishe. Not iwe. Aiwa kangozika izwa sarambi zina basa. Ndosaka ndinotaura kuti pautika wenyu pane mukuru wenyu. Ndosaka ndikuti chine mugari pasa izowira nani. Izowira nani. Zvakutondipa date ra30. Wawira nani. Waita meeting nani? Meeting yakubudisa date ra30. Ndosaka ndati mambo izwa yanga mambo. Imi mendai moisa date renyu ra30 kudare. Anditi ishe tatofunga kuti musi wa30. Nemamwe masabhuku ari chii? Anditi muva mawirana kuti so 30 inodii inoiti. Ishe odii wondifonera kuti musi wani mambo date redu yatawirana musi wa30. Then modii ndokuti ndiripo musi wa30 kana kuti ndikuisai date rakati. Zvatopera kuita musi. Yes, chiita izvo. Kana paine maproblems ariko tiripo tinogadzira zvinhu zvifambe zvakanaka. Chatoda kuti vanhu vanyamukwana vagare zvakadii? Ndozvatikuda chete. Hatina chiendai mugare pasi mupedzise nyaya yandataura. Yes, mmeba mwe. Musoro yeshangamiri ndinoitwa machandera ebeti. Ndinofunga maona ndichinongedzwa nasabhuku wangu kuti ndakavarwisa, handina kuvarwisa. Chokwadi chakaitika ndechekuti takamira panzvimbo pamukova. Ndakasvika vakamira nadhakamiri, ndobva ndachiti sabhuku dhakamiri ngaregere kuenda. Ngaapinde mukati maungane nevamwe vake kuti vakwanise kuita solution yekuti mari toiwana sei. Nekuti dambudziko rakaitika panderekuti mwana wasabhuku arimo mukati mevanhu vari kupomerwa mhosva iyoyo. Handiri mazviona ka. Hayi atopera nyaya idzo. Awachenda thank you. Zvatizvo. Handi ndaizwa nyaya. Dochipondora chete. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dochipondora chete.